Joani ndiye nanga ruwanze kuimbe vanhu watema. Ndinotaureko kuimbe vanhu watema kana ndichitaura basa rababa Joani ndichishevedzera Joani ndiye nanga ruwanze. Ndinotaura ushewe matangwe vakauya kuimbe vanhu watema rakamira sebasa. Joani ndiye ambassador edenga akatumwa nemudonzo kuimbe vanhu watema kuzoratidza imbe vanhu watema nzira. Ndiani kwa akasaka baba Joani wauye kuimbe vanhu watema. Ndiyo ambara zedenga baba Abraham vakadudzwa dignity ya glorious part. Ndinotaureko ndinodidzeko kuimbe vanhu watema kana ndichitaura baba Abraham. Ndinotaura baba vemarudzi vachanomira nembe vanhu watema kana ichinge yaparara pasi pano. Zvino baba Joani auye kuimbe vanhu watema akanongedzera mapezuwa nemunhu wakadudzwa munhu weketro mind. Haitaura vakomana nevasikana iyi ndiyo nzira yekuenda kudenga. Asa anongedzera mapezuwa akataura akati vakomana nevasikana ruramai. Haichema kururama kuimbe vanhu watema vakashonga nguo chena pamusoro paro pasi. Vari kuda kunamata kumbiri yaMwari vainzi ngavarurame. Zvino baba Joani akashevedzera akati uyai mose mbavha mombwe nevaroyi kumbiri yababa kuzonamata. Asa akataura akati uyai muri maoko maoko. Akati izosiyai zvamakabata vanga vachipomba vanga vachiuraya nekuba izosiyai mururame muende kudenga. Hoitaura kudenga kune nzvimbo igere kumapezuwa. Kudenga kune nzvimbo icharongedzwa mwoyo womunhu mutema kana chinga aparara pasi pano. Ndinotaureko ndinodudzei kuropa revanhu watema. Ndinotaura mushewe ndibhayo igere kumapezuwa. Hune chefukadhaya icharongedzwa mwoyo womunhu mutema. Ndo yakadzikira baba Joani kuimbe vanhu watema. Hekuti imbe vanhu watema mukasvikara dondo. Manyinginya kumwa kana mazuva veiombererwa kumidzimu vachimutswa vachigadzwa pamombe. Zvino baba Joani akauya kuzorumura imbe vanhu watema kumarudzi avo. Achiti vanhu watema vagone kuenda kudenga. Saka itaura ropa remunhu mutema. Mukuparira kwemunhu mutema pasi mwoyo womunhu mutema oende kudenga. Saka akauya achinongedzera nzira kuimbe vanhu watema. Haichema kururama kuimbe vanhu watema. Haiti vana baba nana izoruramai. Haiti vakomana nevasikana izoruramai. Nekuti nawe akasima mberi kwose vanhu watema eida kururama. Hina uye kuenda kudenga asaiti kudenga kunoenda vakarurama. Hakataura kuti kudenga akufambwa nengorova nedzepasi pano. Haitaura kuti akuzoendwa nesirivheri kana nendarama asi kuchiendwa nevanenge varurama. Saka baba Joani aichema kururama kuimbe vanhu watema. Hakataura kuti ruramei mose vakuru nevadiki. Ruramirei kuzvido zvaMwari kumazuva enyu kunamata mugere pasi pano. Saka waichema kururama kuimbe vanhu watema. Saka rudzi rwevanhu watema ruri kunzi ngarurame. Hacharurama ndiye achiona nake kufa kupona. Saka ndinotaura vanhu watema. Ginazio gomaie. Ginazio gomaie. Ginazio gomaie. Ginazio gomaie. Ginazio gomaie. Ginazio gomai, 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 Ginazio gomai.